pane nhau iri very concerning yatikuona kuti kanyika yeZimbabwe nhau ikepchiwa kwemaactivists kunyanya vakomana vekuavendale nokuti ndo vakomana vatikaona ndo vakatanga kukepchiwa panapa takuona kuti aiwa the regime kana mutungamiri wayo ava kuya achiziwa panapa achinzi aiwa this is not about leading the nation, is now leading a mobster regime. Hazvisisiri aiwa zvekufulfilla mawishes emacitizens kana kurespecta their rights, but panapa yatova nhau aiwa ekuabuse. Sanamira mashikwana mudanyogo panapa mune anodobva subscribe or like or turn on the bell icon. Timina mamigwa mchenzi. It has been confirmed. So the ruling party ZANU-PF can, after all, if its opponents are arrested and thrown in jail on trumped up charges. This shocking revelation was made by none other than the party's Secretary for Information, Christopher Mchango, as he addressed a press conference in capital Harare. He told shocked reporters, "We will now reward the opposition activists and the human rights defenders' failure to protest with freedom. Now the Sadc is over. We will liaise and appeal to the Minister of Home Affairs, Comrade Kazembe, and our justice delivery architecture to restore their freedoms through imminent release. So it is for the whole world to hear. It has been laid bare and made official by ZANU-PF national spokesperson himself." Domashiko atirikuona panapa kuti vakomana ava vakatouya vakatodhamba vakanyararidza human rights defenders avakuuya vakuseka panapa vana Christopher Mchango vachiti aiwa takaona vakomana ava vanokwanisa kuprotesta kustage maprotest vanokwanisa kuuya kudzivisa the summit noda kwekuti aiwa the ruling party yanga yakanga vabata konzi. Mbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatoona kuti vakomana ava havatombonyari havatomborina kana guilty conscience yokuti ingatovadzosa onto normal vachinoona zvavari kuita izvi hazviiti. Tiudzai mafungiro enyu pindai mucomment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.